imba ichikonedza precious ndi precious ndio mudzimai mufambana iwe ndiwe zokuti uyanze kunyo hai kana baba ahora kuti amai nazo zviona kuti kumakore anza amai ndi mimi na problem hai kana chikomplena what zase rodits kune chikomba chako kakuni kune chikomba chako kwa kuzoti ngoma dzibe baba baba kuti wakawaziwa sei andi kana baba maibandaka hivi munhu ina ndoto zati kuna maprofita anoona mazwano hakuna hai makashidza mweya neyanyu okay andi zvangu make sure it's worth it because if it is ya baba chiko ipenya msukuda ini ndati reta kusvika pana madzibaba pesa kuyaniswa kuyaniswa kuti chiko na baba msukuda kugamba zvino baba na amai isore zvenyu baba vangu mukati mwe checha mpindo ne heti naye ukumbira mukati the fake it why mina mabanda tukuna mata heti ka kuti ndini chiko pisai ndati don't okay tukuna mata heti ka kuti ndini amutane kuti abuse this is a very abusing thing and I don't like it sena ile hakuna matura ndinga baba ndizvanoita ava Tizano kwa eresa naye. Achis. Mwana mvreku ni wati tunai, ni mvreku tunai. Uti mwa mvreku tunamani. Iko nuwa mnakafa mvreku. Kuna baba, imi nyara imwari. Ngapurona, bosisi, chiremba. Lana mai na baba ndokumbira munyarare naye. Ndine maziwa atinetsa pana ngwadzisana na mata idzi. Papanzi kwesisa. Asi mune nhau dzamabvira mumba kwenyuko muchinetsa muchikavadzana naye. Asi kune nhau igire iriko. Pamusoro mukati memba menya musi kundowirirana. Nditi asi regedza ntaure nchiti baba vangu ava vane mudzimai vakati achipambi vane munhu anaye kunze ayo chimabira usanonditera watenga munhu wako vane munhu iyo aonewe akaone precious ndiani precious wokuti ndi precious kaumba kwawo iyo munhu aonewe munhu aonewe iyo precious ndi precious ndio mudzimai mufambana iwe ndiwe zokuti uyanze kunyo hai kana baba ahora kuti amai nazo zviona kuti kumakore anza amai ndi mimi na problem mapanzwa munhu amufambisana naye zvakara anonzi tafadzwa lokita peto ndosema ufamzana tafatwa mwana mwana wewe zvazvipari ane demon ane problem ombe sasa ndipedzera kuti madzibaba munaprofita anhu nema imi aiwa mune munhu amufambisana naye madzibaba tikukuvingai usiku nasamudana muchaona ropa rakazara pagirawa zvandichafira mwari naini aya zvakangooma izvo chandiraona madhimoni deso aya wawanhu ndatenda mwari yachafa